Vasikana vechikuru ava vaipopa champagne vachifara vachipembera kunaka kwangu aita muviri yavo mushure mekunge vaitwa masejari. Mukutaurirana kwavaiita vaiti kunyangwe zvazvo izvi zvakavatorera mari yakawanda. Mari yavo yaizodzoka munguva pfupi yaitevera mushure mekunge vawana masponsors kana kuti mablessers. Vari pakati pekuita hurukuro iyi, Nina uyo anga akatochinja zvese neganda akabva ati inini yangu yatotanga kudzoka. Vamwe vake vakatombomira ruzvarwa vaiita vaive kuda kunyatsonzwa zvaaitaura iye ndokutaura kuti akanga atowana mhene nechekare yaimusponsa. Akataura zvakare achiita kunge ari kuvhairira vamwe vake achiti akanga akawana mhene yechidiki isinganyadzise kufamba nayo mupublic. Mhene yechidiki aitaurwa naNina ndiyo iya muri kuona pamufananidzo, Peter. Peter anga achangobva kujoina chikwata cheSevilla ari footballer kuSpain. NaNina vakasangana parestaurant yepaairport, musikana achibvawo kunoitwa masejari yake, mukomana achibvawo kuSpain achiuya kuzogadzirisa mapepa ake. Peter paakaona yellow bone rakasvika rakaumbika, akabva atidzawira mutswanda, ndokubva akanda shoko. Mukomana uyu vasikana vatsvukutsvuku vanenge makaradhi ndo vaida, nekuti aiti ndoda kuzopenda dzinza. Nina paakakandwa shoko akamboita kakutsvinya tsvinya achishaina nekuti nechemupfungwa dzake ainyatsoti kamukomana kadika kakanondipeya akambofa kakagona kundichengeta. Asi mukomana paakazomutsanangurira kuti aiita nezvei kuti anga akasainwa neimwe football club yekuSpain inonzi Sevilla, musikana akabva atanga kunyevenuka ndokutanga kusekerera. Peter akazosara akeongo zvinetsa achitaura mashoko ekupfimba Nina, asi akanga atodiwa kare. Nina akanga atozviona semunhu anga agwina jackpot. Apa ndangopatsanangurira kuti muone pakatangira relationship yaPeter naNina izvo zvaaitsanangurira shamwari dzake, nekuti zvimwe zvese zvakazoitika kumberi yakanga yangova fast forward chete. Sei ndiri kutaura kuti fast forward, Peter akanga ave kungoita zvinhu zvake achimhanya-mhanya nekuti mazuva ake kuti adzokere kuSpain akanga ave kukwana. Apa nechekurutivi mukomana anga anyura kubva kumusoro kusvika kutsoka, musikana wake anga amuda zvekuti anga akutofunga kudzokera naye kuSpain. Mapepa chete ekuti musikana aendewo ndo aigona kuzonetsa, saka mukomana anga akufunga kuti asiya aroora komari anga ainayo kamunhu aitambira zvekuma 60,000 pasvondo. Mukomana anga afunga kuroora musikana wanga asati atomboone kana mwedzi aziva kuitira kuti agone kuteerawo kuSpain. Sekutamba sekuseka, Nina anga abata shiri mbiri nedombo rimwe chete nekuda kwesejari yake. Aiti kurutivi anga akutopinda marriage, kurutivi anga apinda mari. Nina akasimudza foni achiudza matsawira ake kuti akanga aengeja naPeter, saka aiva invita kupati yacho paweekend yaizoteera yacho. Zvinhu zvacho zvaingoitwa fofa fofa, ko zvevanhu vane mari zvinombonetsa here? Peter anga asarwa ne2 weeks chete dzekuti adzokere, saka aiita zvinhu zvacho chimbi chimbi, nekuti Nina anga amuda. Apa Nina anga atoita move in kuapartment kwaPeter vave kutogara vese semukadzi nemurume. Changa changosara chete ibepa rekwamujiti rairatidza kuti vakaroorana zviri pamutemo. Weekend yakasvika, engagement party ndokuitwa, shamwari dzikakokwa naiye Peter akakokawo dzake shamwari, kodzanga dzanzwiwa ikamuzvionere vana vakaumbwa. Vari pakati pekufara, Peter akaenda kubedroom kwake achida kunotora engagement ring yake yaida kufekedza musikana musuyu. Akaishaya mudhirowa raaifunga kuti akanga aiisa ndokutanga kuvhura mumadhirowa aigara zvinhu zvaNina. Paaivhura-vhura akanosangana newallet yaive nechitupa, asi chakaba meso ake kuti aramba akatarisa wallet iyi. Inhau yekuti chitupa changa chiri muwallet iyi changa chisiri chake kana kuti chaNina. Peter akaneseka kuti ko chitupa chemudzimai waasingazive chakange chapinda semba make. Pakuda kuedza kunzwisisa kuti chitupa ichi chaive chaani, mukomana akatanga kuverenga madetails aive pachitupa. Wanikwe chitupa chaive chakanzi Nina, asi Nina aive pachitupa uyanga akasiyana nemusikana waaigara naye. Nina waakaona pachitupa uyanga asina kuita mukaradhi saNina waaigara naye, anga akaita mutema-tema. Peter zvekutsvaga ringi zviya akabva azviti tsvi ndokubva adzokera kuliving room kuya akabata chitupa asina ringi. Akabvunza musikana wake kuti anyatsomutsanangurira kuti chii changa chinyatsoitika pachitupa, anga achishandisa chitupa chisiri chake here kana kuti chii chiri kuitika. Nina akadzamba-dzamba achiti kuna Peter, rega nditsanangure, let me explain. Peter akabva amunyaradza achiti hapana apo chekutsanangura nekuti wakanyatsondinyepera kuti uri mukaradhi, uchinyatsoziya hako kuti hausi. Zvese zviri pauri ndaakutonyatsozviona izvozvi kuti hazvisi zvako, kubva kubvudzi, chimiro, complexion, zvese hazvisi zvako, the probability is 0.0%. Saka nyangwe ndikadanana newe ndiye chinyatsodanana naani chaiye.
Peter akabva angoudza Nina kuti afambe-fambe kuri kuchena neshamwari dzake nekuti re-engagement pakange pasisina. Muchionawo nyaya iyi zvakaitwa namukoma Peter zvakanakawo here zvekuramba musikana nekuti anga akasiyana nezvaanga ari pachitupa. Isai mhinduro dzenyu mucomment section. Ndatenda.